Vedare tinokuchingamidza izvekare kune chimwe chirongwa pano pazim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe ma messages. Regedzai tibva tapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. So ndikuda kukuudzaiwo kusangana kwandakaita nemurume wangu uyo anobva kuNigeria kuzonosvika tichizonororana. Mainge muri mugore ra2010 apo patainge tine World Cup muno munyika yedu ye South Africa. Saka iyewo ndo panoti akabva azouya, akauya nevamwe vake vachiti vainge vachuya kuno sema fans vainge vachuya kuzoonawo bora World Cup iyo yakaitwawo muno munyika medu. Zvino iye anoti vakazoti vasvika muno ndokubva azoona kuti uyu wainge utori mukana wekuti ange achizoramba ari muno muSouth Africa instead of returning back kuNigeria. Saka iye achindudza anoti ainge akatombozama kuti ange achienda kuItaly, achiti kuItaly ainge akaudzwa kuti kwainge kuchidiwa vanhu vainge vachishanda pane rimwe prazi rainge richirimwa madomasi, asi unfortunately akazoti abva kunyika kwavo then ndokubva vazostaka muMorocco. Vakati vastakira muMorocco iye anoti vakashungurudziwa nemaArabu kwenguva yakareba. Hanzi kwacho uko kwavainge vakavharirwa sevasungwa, vainge vasingapiwi mvura yekunwa kunyange chikafu chaicho chekudya, vainge vasingapiwi chikafu chekudya. Then akabva azotiza ndokubva azodzoka kuNigeria, akabva azosiyana nazvo izvo zvekuti ange achienda kuEurope achiita zvekujamba maboda. Saka akabva azoti paakauya kuno kuSouth Africa akabva atoona kutoti uyu ndo wainge utori mukana wacho wekutoti ange achiramba ari muno muSouth Africa than to go back to his country. Zvino iye anoti akabva azotiza vamwe vake nekuti vainge vachigara pane imwe hotel, then akabva angobuda achiita sekunge ainge achida kungotenderera ndokubva atovatiza vamwe vake. Akabva azouya mulocation munova muri imo mandakakurira, akabva azotanga kutenderera kuzonosvika achizonosangana nemamwe mabrothers ake, not kuti mabrothers Europa but they just come from the same country. Panguva yacho iyoyo mulocation umo mandakakurawo ndichigara mainge muine imwe tavern yainge irimo, but tavern iyi yakazosvika pakuvharwa nekuda kwekuti mukadzi uyo ainge ari muSouth African panguva iyo paainge achiri mupenyu ainge akaroorwawo neumwe murume wekuNigeria. Saka iye aingorana tavern iya as a friend, but vainge vachitobika madrugs pamba ipapo vachitotengesawo madrugs. Saka uyu akazoti asangana nemabrothers ake ekuNigeria vakabva vazongomutora vakabva vati vainge vachida kuti ange achizoshandawo patavern ipapo. Panguva yacho inini naye tainge tisati tasangana. So tavern iyoyo yakabva yazovharwa nekuda kwekuti painge pachitoranwa operation yekubika madrugs zvekare nekutengesa madrugs. By the time pandakazosangana naye ndainge ndava pama attachments. Ndakazoti ndava pama attachments ndainge ndava kushanda pane imwe clinic. Saka clinic iyi inosevha vanhu vanogara mulocation umo mandakakura ndichigara zvekare nemamwe macommunities au akatenderedza mulocation imomo umo mandakakura ndichigara. Zvino yainge itori garoziva kuti each and every Friday, musi weFriday waingoti kana ukasvika taitoziva kutoti kana kuri kunzi unenge uchishanda night shift unotoshanda zvimwe zvinenge zvakaomarara, nekuti patavern ipapo taitoziva kutoti each and every Friday vanhu pavanobuda vachienda kumugruvu vanhu vaizotanga kubayana nemapanga nekuda kwekuti vanhu vazhinji vaienda vachinonwirapo patavern ipapo vainge vachingoita zvecrime ende vamwe vacho vainge vari madrug addicts. Saka vaibva vazotanga kubayana nemapanga vanhu vachibirwa mari nemafoni avo. Saka it was very violent. So it then happened kuti uyu akazova murume wangu iye one day akabva azobayiwawo nebanga ndokubva azowiswa paclinic, and on that night I was on duty. Ndokuzotozivana kwatakazoita ikoko, but hamenoso zvakangoitika. The night when I was on the night duty ndopaakabva azobayiwa nebanga. Akati abayiwa nebanga kudaro ndokubva
azounzwa pa clinic paya apo pandainge ndichishanda ndiri pama attachments. So ndakangoti ndichingonomutarisa kudai ndakabva ndanzwa sekunge mumatumbu mangu mudumbu mangu mainge muine moto uyo wainge wakabatidzwa. Ndikabva ndanzwa zvekare ana yangu yechirova, ndikabva ndatoona kuti murume uyu ndainge ndatonyura murudo naye. Iyewo later on akabva andiudza the same, akati iye paakangondiona patakatarisana mumaziso then pane zvaakabva anzwa, akabva afila kuti naiyewo ainge atonyura murudo neni. And one thing about me is that kunyangwe mukukura kwangu I used to do a lot of things that my parents do not even know. Zvandaiita ndezvekuti ndaienda on the other section of our location uko kunogara makarad, saka vazhinji vacho vanoita zvegangsterism. Ndokwandaibva ndaenda ikoko. Then I used to date a lot of these colored gangsters vainge vachiita zvegangsterism because ndo zvandiri izvozvo. Andiri kudata murume wekuti anenge ari cool, murume ari soft wekuti anenge achindibata like a princess treating me as if I am a queen. Ndinoda kudata murume wekuti anenge ari a rough rider, that type of a man wekuti anombotanga akushungurudza kana kutokurova then obva azoita bonde newe. Ndo zvandirotonzwawo ndichitodawo kuitwa izvozvo. So the only guys that could do that ndakatoona kutoti vainge vari makalad iwawawa andainge ndichidata, vainge vachiita zvegangsterism, vainge vachiputsa moyo wangu. That is what I wanted. So all along ndainge ndine mukomana wangu uyo wandainge ndichitanana naye, it was he was too soft and too gentle. Even panguva dzekuti tinenge tichisika bonde he was too soft and too gentle, ndaida munhu anenge ari rough rider. So this guy ndakati ndotaura naye ndakabva ndaona kuti I had finally found the one, because the voice rake iye ane voice ria rekuti he always sound as if he is angry uye anotaurira pamusoro soro. Saka each and every time that he speaks to me in such a way ndinobva ndanzwa ndichiita kupera nema feelings. So this guy I fell for him, then I dumped my soft boyfriend because I told myself kuti I do not want to be involved with my soft boyfriend anymore. Ndobva ndatanga kudata my Nigerian guy, takadatana kuzonosvika iye achizonosungwa. Unfortunately by the time yaakazosungwa ndakabva ndaona kuti ndainge ndiine pamuviri. When he came back ndainge ndatobatsirwa mwana wangu ainge ava kutotaura. So when he came back akabva ati izvi zvemadrugs ainge ava kusada kuzviita, he wanted to turn a new page, he wanted to start all over again. Akabva azoti kwandiri iwewe ndiwe unofanira kuti unge uchindibatsira nekuti ndava kuda kurarama upenyu hutsva. Saka ndakabva ndangomuudza kuti hongu ndinokwanisa kukubatsira, akabva ati it is okay. Saka all along ainge achitaura nehama dzake idzo dzaakasiya kuNigeria, uye zvekare neniwo ndainge ndototaurawo nehama dzake. Zvino vakabva vazonzi vainge vaenda kune imwe ng'anga ikoko kuNigeria, ndokubva vazoudzwa izvo zvaainge achifanira iye kuti ange achizotenga kuno kuSouth Africa. Saka akabva azotenga zvinhu zviya zvekuti ange achizozvishandisa kuitira kuti akwanise kutanga kuwanawo mari pabhizinesi iro raainge achiti ndo raainge achida kutanga. Zvadaro mukoma then akabva azonditi iwewe ndiwe uri kufanira kuti unge uchizondibatsira kuzadzikisa mhiko dzacho. So ndakabva ndazopiwa chimwe chainge chakaita chitanda, ndikabva ndazonzi chitanda ichi ndaifanira kuti ndinge ndichienda kubathroom. Ndakabva ndazoenda kubathroom kuya ndokubva ndazogeza, ndichigeza kudaro ainge akanditi ndaifanira kuti ndinge ndichichiisa pasikarudzi yangu. Ndokubva ndaita sekudaro ndikabva ndangochisiyamo mubathroom muyamuya ndokubva ndazofamba ndichidzoka kubedroom. But chakandishamisa ndechekuti ndakabva ndaona chitanda chiya chatovawo mubedroom. Ah, ndokubva tarara zvedu mukoma, takati tarara ndopandakabva ndangokaruka ndamuka ndikabva ndaona kuti pai chitanda chiya chainge chatoshanduka yainge yatova nyoka. Iye akabva ati ndaifanira kuti ndinge ndichiita wiki rose ndichisangana pabonde nenyoka iya. So ndakabva ndazosangana pabonde nenyoka iya, ndokutengesa kwacho kwandakaita ikoko chibereko changu. Ende ndakatengesa chibereko changu ndichitirawo kuti
iye ange achizviona kuti ndinomuda uye ndichitirawo kuti upenyu hwedu tinge tichizoraramawo upenyu hunenge nani. But mukoma ndainge ndisingazivi kuti zvose izvi zvandakaitiswa kumagumo kwazvo painge pachazodiwa ropa pavana vangu. Ndaifanira kuti ndinge ndichizosarudza uyo aifanira kuti ange achizova my sacrifice. Zvino makore akati ati fambei, ipapo tainge tamboita business because akatanga ne business rekutengesa matire, then akabva azoti tiri kufanira kuti tinge tichitsvakawo rimwe business rekuita. Saka pinda uko ratakazotanga kuita nderekuti tainge totenga motikari, ma second hand used cars, then tobva tazotengesa motikari dziya. But when I say my second hand used cars, I do not mean this cheap second hand used cars. I mean the latest cars zvekuti inenge yango famba for only a little bit, then tobva tazotenga motikari iyoyo kubva kune uyo anenge atitengesera. Then we also sell it at a higher price. Hadzisi motikari dzekuti dzinotengwa nevarombo, imotikari dzinototengwa nevanhu vane mari dzavo. Then murume akabva azondiudza kuti nguva yekuti ndinge ndichisacrifice yainge yakwana. Saka ndisivi kuti inhau yekuti I am already demon possessed here, because kunyange akandikumbira kuti tinge tichiita zvinhu zvekuti ndega ndinoona kuti hazviiti. But still I end up doing those things, and after doing it ndinobva ndatanga kuregreta. Saka ipapo akanditi nguva yakwana yekuti unge uchisacrifice mwana. Akabva azoti mwana uyu watakazvara, mwana watakaita tose, ndiye watiri kufanira kuti tinge tichisacrifice. Ndakati ndakatarisa mwana wangu ndakabva ndanzwa moyo wangu uchirwadza nekuda kwerudo urwo rwandinarwo kumurume wangu. Ndikabva ndati no. Ndopa ndakabva ndazosarudza the option yekuti pavana vangu avo vandainge ndakagara ndakazvara ndisati ndasangana naye murume uyu, ndakabva ndati pano zvandava kutoita ndezvekuti instead yekuti ndinge ndichisacrifice mwana wangu uyu wandakazvara nemurume wandinoda, it is far much better kuti pavana vangu vasikana ndinge ndichitsvaka umwe wekuti ndinokwanisa kusacrifice. Zvandakaita ipapo mukoma, ndakabva ndatora coin ndikabva ndaflipa that coin. So ndainge ndati head kana kuri kunzi ndikaflipa coin, then it becomes head, ndinobva ndazosacrifice umwe mwana wangu. Kana kuri kunzi ikati tell, ndobva ndazoselecta umwe wacho. Saka pakati pevana vangu vaviri, umwe wacho ndakamuti iwe uri kuhead, umwe wacho ndikamuti iwe uri kutell. Saka ndakabva ndazoflipa coin, then ndikabva ndazoona kuti coin racho rainge rasarudza umwe uyo pakati pevana vangu. Saka ndakati ndakamutarisa moyo wangu wakarwadza, but this is how I sacrificed my daughter by flipping a coin. Zvino ndadaro ndakabva ndazvisimbisa ndikabva ndati zvagara zvakangofanana, because as for the father, he is someone who was never there in the life of his daughter, an irresponsible man. Ndikabva ndangoti saka zvakangofanana. Ndokuchekeresa kwacho ikoko kwandakaita mwana wangu, ndisingadi kuti ndinge ndichichekeresa uyu wandakazvara mwana uyu nemurume wangu uyu anobva kuNigeria. Ndiyowo confession yangu iyi mukoma. Kana mukapostawo muzondizivisawo ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna admin vedu, saka yakatranslatewa ndikabva ndaitumidzirwa nechirungu. Naimi zvazvakangooma hazvo veduwe, hanzi ndakaflipa a coin ndikabva ndatogo sacrifice mwana 1 pakati pevana vangu 2. Zvakangooma hazvo veduwe. Ngatitaureini zvayo nyaya iyi mucomment section. Variko here vakadzi vakadaro vekutoti ivo vanotofarira kubatwa raf nevarume? Mukadzi uyu iye ndizvo zvaakataura, akati inini handidi murume ari too soft wekuti ndinomujairira quite easy, ndinoda murume uya wekuti anotondirova, anonditreata raf. Saka ndozvinotondipa mafeelings. Yo, zvakangooma hazvo veduwe. Ngatitaureini zvayo nyaya iyi mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai somo. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndauyawo pano and my heart it is full of pain. Zvakaitika mukoma ndezvekuti inini ndakauya kuno kuSouth Africa, then ndikabva ndazoinvitawo shamwari yangu uyo wandakadzidza naye. Saka ndakabva ndazomuti chauya kuno tinge tichishanda. Saka akabva azouya kuno
akati auya kuno akabva auya nehanzvadzi yake. At that time hanzvadzi yacho yainge ichiri kuma 15 years apo pandakatanga kugara navo, saka tose tainge tichingo share that same room, but yainge yakakura, saka tikabva tazo divider zvedu rumu yaiya naked. Saka mazuva ekutanga patakatanga kugara tose, hanzvadzi yake ndainge ndichitoionawo sei hanzvadzi yangu, but akazoti apinda mu 17 years ndaiti kana ndakamutarisa kudai ndobva ndatoona kutoti munhu uyu ainge akanaka amukoma. Ndakabva ndatanga kumutsvetsva ndichimudza kuti ndinomuda, saka iye ainge achiti iwewe azviite kuti unge uchiti unondida because ndinotokuona sei hanzvadzi yangu, nekuda kwekuti ndainge ndokogara ndichingomunetsa. Ndobva akabva azongotizira, ende pandakazosangana naye akabva anditi budi ndimi makakonzeresa kuti ndinge ndichitizira, nekuda kwekuti mainge mungoramba muchingondinetsa muchiti muri kuda kurara neni. But akabva ati budi, but zvinhu hazvina kumira zvakanaka. At that time ainge asina kundiudza kuti murume uyo waainge achigara naye murume iyeye ainge achimurova uye ainge akamumanikidza kuti ange achibvisa pamuviri, because murume uyo ainge atori nemhuri yake kuzimu. Saka akabva amuudza kuti iwewe ndichikutora handina kukutorera kuti unge uchindizvarira, ndikungoda munhu wekuti ndinenge ndichigara naye muno muSouth Africa. So nekufambawo kwenguva mukoma, inini ndakabva ndazotangawo kurarama ndichiitawo zvekukecha mahure uye ndakabva ndatanga kurarama ndichiita zvekukecha mahure uye ndainge ndichitozivikanwa mulocation kuti ndainge ndisingabvi kumujolo. So mukoma ndakabva ndazobatwawo nechirwere. Ndakati ndabatwa nechirwere, then uyauya akabva azorambana nemurume ndokubva atanga kugara oga. Ndakabva ndazomushandisira mari, since ainge achiriwo wechidiki ndakabva ndamushandisira mari akabva azondibvuma. Mukoma even though ndainge ndoziva kuti ndainge ndava HIV positive, kubva zuva randakatanga kurara naye handina kana kumbogara ndakamushandisira dziviriro, ndakatongorara naye yeke, ende iye haana kumbotora nguva yakati rebei akabva arwara. Saka paakarwara vanhu havana kana kumbogara vakafungidzira kuti ndini, because relationship yedu yainge iri secret, achiti handidi kuti mukoma vange vachizviziva kuti tava kudanana. Mukoma akabva azoendeswa kumusha, but kuenda kwaakaita kumusha ndinorwadziwa mukoma, because ndakatosupportawo nyaya yacho iyoyo, because shamwari yangu akauya kwandiri achitsvakawo advice akabva ati ndoita sei, ndomuendesa kumusha here kana kuti ombogara muno achirecover, then kana agara muno ndobva ndazoti ange achienda kumusha mushure mekunge arecover. Saka ini nekuziva kuti ndini ndainge ndakarara naye ndikamupa chirwere, ndakabva ndatya kuti chinokwanisa kuzondibvondokera, ndokubva ndamupfurira ndikabva ndamuti munhu ngaendeswe kumusha kana uchida ndinokwanisa kutokukweretesa mari. Akabva ati ko ingawani zvawandigonera, ndakabva ndazomupa mari yandainge ndiinayo, ndokubva amanikidza hanzvadzi yake vakabva vazoenda kumusha. Akangoti achingonosiya hanzvadzi yake kumusha achidzoka kuno haana kana kumbogara kwemazuva akawanda, tikabva tatonzwa zvotonzi ainge ashayika. Mukoma ini handina hangu kuenda kumusha kuti ndinge ndichinomuchema, but panguva iyoyo ndakangozvitora sekunge zvinhu zvainge zvisina kana basa. But iko zvinozvi handina peace, handina hangu chipoko chandinoti ndinoona, but mupfungwa dzangu handina peace, ndinongogara ndichingozvitongesa kuti saka inini ndini ndakatokonzeresa ka kuti munhu uyu ange achizofa. Number 1 ndakarara naye pasina dziviriro. Number 2 ndakabva ndazopfurira budi vacho ndikatova pamari kuti apa makore acho iwayo zvinhu zvainge zvakaoma sei kuzimu. So mukoma ndiyo confession yangu iyi yandiinayo. I hope kuti Mwari munokwanisa kundiregerera. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndinogara ndichingozvitongesa, ngatitaurei navo mucomment section. Hei, pakaipa.